Musi uyu ndakanga ndakatogara zvangu ndichifunga ex wangu aisimbondidhara ndisati ndaroorwa. Murume yeye chakanga chiri chikwapuro panyaya dzekurohama. Aikusiya usisagoni kana nekufamba kwese. Chinhu chawaiita kudhanyaira. Ndopawaiwe nesaini yekuti aiwa panapa ndagadzirirwa saisi. Ndiye andaifunga zvangu musi uyu. Babhei wakangu akanga aenda hake kuhange kwaakanga aenda nebasa. Pfungwa dzose dzaifungwa X. X akanga ane mhuri yake. Asi pakurowa ngoma, airowa ngoma kusvika yapaduka. Pari pakuchimhanya, anga atori Messi chaiye wenhabvu webhora. Zvinhu zvaaiita zvaindiratidza kuti munhu akanga ari murudo uye aigona zverudo. Chikonzero chakaita kuti ndizosiyana naye ndakanga ndaroorwa. Baba vekwangu pari panyaya dzekurowa vari wiki. Ende kuti udzidzise murume zvinhu zvinonetsa, anogona kungokubvunza kuti wazviwana kupi. Musi uyu ndakaenda hangu kunochera mvura kuchibhorani. Ndokusangana nadhuma naex wangu achitobvawo hake kwaaibva. Wedu wezvisinei ndakangopiwa hangu nhamba kuti undisire meseji. Ndakati ko Mwari mabva nekupi? Munhu wandanga ndichifunga the whole day ndasangana naye. Hazvina kunditorera kureba kuti ndinge ndichisvika kumba ndichipinzira mufesi yako. Munhu akanga ane mota yake. Sezvo ndakamutsanangurira kuti inini ndakanga ndaroorwa, asi mazuva iyaya murume wangu akanga ari kuhange nebasa. Zvisinei, akanditi tisangane patakasangana mumota. Semunhu wandakanga ndaonawo pane nguva yakati rebei. Aiwa guys, ndakangofungudza kuti tichangonoonana ndodzoka kumba. Kana iri nguva yekuzongosvirana tichazongosviranawo rimwe ramazuva. Zvisinei, munongoziva kuti dzakambotamba dzese. Dzikaonana dzinotongotamba futi dzese. Tisu paya. Zvekuti tiri pai kana kuti tiri pai akanga atoo madhirama. Poto ndo yakanga yakutongoshanda panguva iyi. Uye poto yakazoroverwa mota mababa vaya. Guys, nyaya iripo ndeyekudai so. Baba ava munongoziva kuti kana munhu anga aonana nemunhu wake anogona kutamba kamutambiro kari dhipi. Ko mota yaishikazve nemapurisa aitofambawo murodhi. Guys, pakafambwa, mota yakafambwa vanhu vasina kupfeka ipapo tichitiza mapurisa aya. Mubvunzo wangu uri pakuti kodai tatakabatwa nemapurisa tichinyengerana mumota, kodai mereji yangu yakaparara, kodai murume wangu akazviziya, kodai hama dzangu dzakazviziya, chii chaiitika? Ndingadai ndiri pai sekufunga kwenyu? Comment section.